Go to touch my funnies. Check this out. I just start smoke. Yes, breathe. Let's start smoke. Breathe. Don't move on my face. Can you breathe? Can you breathe like here? But you want like Right. To go like this, yeah. Hi guys, hey guys, murisei vasikana, murisei. Mom. Hey guys, murisei. Hi Rebecca, hi Tatenda, Chengetso, Shirisei, Roxane, how are you? Beverly, Shirisei. Guys, zvakaoma vedweka hey pakaipa guys tazoti revenge diaries hatichaiti nhasi handiti revenge diaries toita neFriday itopic inoda Friday ya revenge diaries asi vedweka guys ndangoya kuti vedweka ndizokumbira asikana kuti kongatimbovhotaiwo kasikana ndivhotereiwozve naimi hamuna kuona kuti ndakandaposta here vedweka roda kuvhotegwa ndivhotereiwozve hanzi aishakira nakeli aiwa avasi shakira nakeli ava Shakira uyu ndeumwe shamwari yaShakira. Hi Kero, hi Kudzai murisei, hi Shalom, hi Larissa. Vedwe ndanchikukumbira vedwe kuti ndivhoterei uvasikana ndaisawo ningikiri kwanzi naishakira mabhadharo here malisa vasikana musadaro Tanya musadaro mukufunga kungodzidzisa vanhu kuti chise vanhu vangu ngodhimanda mari here vedwe vasikana iye anobhadhara here chikafu chandotenga vasikana musadaro nevasikanaka musadaro vasikana veduwe guys ndokumbura kuti munondivhota nzima vesei pazvakuita nani usenge pagumbu pakuvava apa pakuita pachipora asi ndikuinda manje so manje in 30 minutes ndingenda kuenda pahospital kunochinja mabandage manje senge apa kunochinja bandage apa paya ndokunga kuti ngavachidza kuisa panda kufugwa nemhepo vachiga kuisa mabandage because pari kuvava ndinongosora ndaribvisa nekuvaviwa ndichikwenya bandage racho saka zvibetseri chinani vasaisavo bandage anomaona saka guys nangoya kuzokune chikumbiro changu vedway ani muri kuona kuti pane post yandaisa iyo vedway guys anditika kwanza kuchina chemara vasikana musada ndaona naiwe Tanya ndaona mitemo yabuda kamuEngland iyo mitemo yabuda iyo muEngland vasikana saka ini naini nyaya vanhu vekuEngland tisatambonyanya kutaura imi guys chimbotaurai guys tisatambonyanya kupinda munyaya munoita muchienda muchinovhota guys kanditika munoenda muchinovhotera ukapedu handitovhotera ukavaningikiri yedu guys munondivhoterawo guys muri kuona kuti mukaenda pachakanzi Zim Business Expert ndakada icho guys tinokubuditsirai makategories apa ani mukuona pakanzi voting apa tinobuditsirai pakanzi voting apa ani muri kuona munosvika nepedu paripo pedu pakatakanyogwawo guys pane outstanding male and entrepreneur handitika ini apa pakanzi outstanding male guys munovhoterawo Mr Mufudze guys munovhoterawo vamufudzi CEO vekuzororo nokuti Mr Mufudze is doing a very good job nezororo guys ndinokumbirisawo pekutanga category yekutanga yakanzi outstanding male entrepreneur award guys neuwandi hwedu ngativhoterei vamufudzi is doing a very good job guys vamufudze handimaona hande itinovhota ndaisa link papage Patience pane link yacho yandaisa papage manje saka enda palink yoyo kanoklika antika inonokuendesa kuma-awards antika saka pane ini mongoziva zororo sisimeli panoti zororo ndo pana sisimeli kusaiti handitika kwai saka ndodzokera Zimbabwe here ndakatenga imba kuZimbabwe ndodzokera ndizvi asi naimiga chimbotangai mawawa ikuno vedu ndokumbira kuti munovhota muri kuenda here kunovhota tipinde pane imwe nyaya tangai mandipromisawo guys chingoendaiwo muchinovhota muchidzoka guys indai paposta yandaisa mongonovhotawo modzoka kwanzi kutokundwa neshamwari Shakira kuita diaries t-shirt imagine Sharon kana ndiwewo Sharon hada
hanzi ndavhara but ndatadza kuzvinzwisisa ndavhura ndatadza kuzvinzwisisa. Tanya ukavhura nditi pane pakanzi click this link to vote unoklika ipapo ndiwo CEO vezororo Sharon handiti he's doing a very good job nezororo mufunge tikasa zvichemo zvedu vanozvitambira anomaona saka ini mukana pakanzi click here munono anza vota thank you Sasai Eco Cash thank you unongona klika ipapo inobva yakubudisira makategori aripo ukascrolla pane yekutanga yakanzi outstanding male entrepreneur mobva mati vamufudzi mono klika ipapo mozoenda kuna sisimeli uko mono klika paka sisimeli guys ndiri kukombita nemakrimu nekrimu dakrimu ipapo guys pane krimu ipapo saka imi chingwenda munomirawo newenyu guys hanzaifu thank you Tinashe wavota guys ndiri kukombita nekrimu ipapo I'm competing with cream saka imi mukasanovhota hazvibudi poch please go and vote my sister ndaikanda moyo mamo ingoenda pamusoro ndaiposa manje inda ipapo thank you Dre guys pane makirimu mirai ndinde zvepaposta chemoni pane makirimu guys saka mukasandivhotera ndodliwa mirai ndinde paposti iyoyo pategori redu iroro pakategori pane kirimu guys panoda kuti muvhote guys hedu iri papiko best social media influencer award guys where do we go ndaisa post mukaenda papost iyo pane pakanzi to vote thank you beauty anamana honai kuti ndiri kukombita nechi guys ndinobuda manje andizikana kugona kuti ndofeka hii takagona ngurukachiro hafu iyo no problem anzoka chipedza guys honai kuti ndiri kukombita nani pana sisimeli pane the Nyati family ikirimu guys ikirimu idzi Nyati family pana Taiti guys muri kuona here pandaisiwa guys hanzi pin the link poshi ndokumbira kuti uye WhatsApp kandikuisire link racho pin ndoti apa pandoni kuti tinopin apa I don't think kuti apa rinopin apa settings manyuwa nakaiswa nazuka andikwanisa kupina iyo but poshi ndokwanisa kukupa wobvoisa mu comment section ndobva ndapina andika honai guys ndine kukombita neNyati family ndokombita ne Tight guys ndokombita nawo chijanduko handimutyi nawo chijanduko handitombokutyiki ndokombita nawo chijanduko and then koita them sekasi guys krimu guys koita Tarimati guys anyway naivide mandifungire kundikanda pane vanhu vakadai vanhu vane mamiliyoni woga guys mondiisa waita pamamiliyoni guys vachivatarize kuti miliyoni haina basa posha auya regai ndipe poshi aise link tuchivatadza kuti mamiliyoni haina basa guys tinokwana pamamiliyoni imomo topinda ndamupa regai auye nayo anditi maona saka guys kanda hande auya posh kanda link guys paiswa cream guys kuvotesiwa nana Nyatini nana Taiti guys nana Tarimatini hedhi musekasi guys mamiliyoni woga mamita woga ndini ndoga ndisipo pamita guys ndini ndoga ndisipo pamita mufunge handi varasika vatoiswa kasaka vane namba ya mamiliyoni inono namba ya mamiliyoni kana novhota ne 1 guys hazi mukufambisa musoro too much okay ukunduka zvosangana pakati andichabuda friend I'm going to freestyle okay kuti zvinyasobuda zviri all right since you like friend all right vedwe yauya naposhi vedwe vhota iwo vasikana vedwe atingambodhingiriri vasikana ndakuiswa namakirimu guys iyo link ndapina apo guys thank you posh yesivhoni link ndapina kutsitsi link ndapina vide chidai munovhota asikana chidai munovhota guys kuita kuti ndiswa pana makirimu oga ndokandiwawo ipapo guys asi tinongovhota netochigwina guys ndai munovhota guys ndai munovhota guys thank you Messi thank you guys chindai munovhota nowandi wenyu please ndokumbirawo go and vote tine rimwe redu zveawards redu ratinaro kudhara ratakatogwina kudhara chatigwinei iri futi guys hatigwinei futi irori thank you Sharon watovhota ka hanzo is nice thank you Tambo watovhota here nai Tambo ndivhoterewo zvinoziva kuti pamwe akutori team Tight kana team Nyati asi zvanasi ndivhoterewo
Thank you, Mamo. Thank you, guys. Thank you, guys. Ndivoterewo vasikana. Thank you, guys. Thank you, Lorraine Mchema. Thank you. Hanzo chigwina. Sure here mevi. Enda Teresa wedu wechimanya. Thank you, Patience. Thank you, guys. Ngoku kareja guys wanangono vote. Icho. Thank you, Tanya. Wasogona ka. Zvaita kamanje. Kwaito handizithi kunovhotwa kangani but handizithi nizogona kuramba chivhota here. Link irakapinwa pa comment section my Lex iro ndakapina iro yeu. Thank you, Lisa. Iro ndakapina iro pakanzi how to vote ngonobaya papo inokuendesa kumanikikiri ikoko. Thank you, my Sasha. Thank you. Iri ndakapina link ndakapina apa ripinda apa. Thank you, Trudy and Dimano achoka Trudy. Iri memora ndakapina apa iri. Hilda randakapina apa iri. Ukaverenga ukarivhura pane pakatonzi how to vote. Andi Precious ndakaripina apa. Iri ndakaripina apa. Ndakaripina. Tawanda iri link ndakapina apa. Icho Sasai chapedza. Thank you, Sasai. Hands that one is our award. Kuti kudaro. Ndakapina tambo iri ripindi. Tasapa pa ma comments apa pane chinhu chakapinwa apa. Pane pakapinwa apa. Vhura ipapo pakapinwa ipapo. Vhura ipapo pakapinwa ipapo. Nomsa iri apa pa like you apa. Pane pa munaisa like apa. Ipapo. Thank you, my viewer. Thank you. Thank you, Shalom. Thank you. Hanza aripo. Iri rakapinwa iri, Cecilia. Iri rakapinwa iri. Mbona utisa like apa pa link apa. So zeni link ndakapina apa iri pa pinned up. Uyo mwatisa like rechitu love rechitu uyo. Iri rapa iri link guys. Kwenu muri kutaza kupimi. Handizithi zvinoitwa daily kwazvitoka wana handisikuziya. Rina ndikuendesa kuexpo ikoko. Mu expo muoverenga pazasi. Andika pane pakavana kutokupa mainstruction kuti how to vote. Wobaya pakanzi how to vote ipapo. Nevi ndiwana siri kuona link raindepi. Iri link asindi kuriona iri rapa iri. Hamina ndisawo angry face pa link. Ndi vanhu vane bitterness kunzo kwasikana. Udadu yakaisa pa angry face yake pa link redu iroro. Oh. Riripo ira ndaka link iri rikuiswa like nevanhu apa. Alright, Posh kanda futi mu comment section Posh. Kanda mu comment section wana vari kuti havasi kuriona. Haminodzira inde but riripo indi kuriona. Chiera kanda futi Posh chiera kanda futi link. Link riripo zvaro. Mira yakande link, mira yakande futi. Mira yakande. Kanda post yacho Posh. Anza rapi ndakaripina iri kuno kundakatoripina iri rapa iri pindi. Rakapinwa guys. Iri link ripindi. Iri. Ipapo iye Posh akapinwa iye pane zvanyora. Iye Posh iye vurai pana Posh ipapo. Hello. Aiwa. Wona. Ukaenda pane andi pakapinwa munhu akanzi Posh chera we. Ipapo pandapina Posh ndiye aisa. Baya ipapo pana Posh. Inokupa zvakanyorwa ipapo. Mandokumbira kakamia pepo. Pamwe vamwe vari kutoti dhani one. Alright, mira bata wakadaro. Mira ndikukandire tuone. Iro ndakupa iwe ndachikupa zvino iwewe pako iwe iro ndakupa. But vamwe kuti havasi kuriona ndokumbira uritore uri kande mu comment section mufuti. Okay. Hanzi pakanzi votai hapana link. Hapana link here. Please. Ipo one pakanzi dear friends, family and supporters. Iripo one. Pakanyorwa one. Pakanyorwa pakatonzi dear friends, family and mukavhura ipapo, vhurai message iyoyo. Thank you Bianca. How are you Bianca? Vhurai ipapo guys. Aiwa Sharon. Mukavhura ito dear friends, but what ito ripo. Link riripo rakapinwa, vhurai ipapo. Riripo. Hands I can see but it's not open. Imagine home girl andina kana number yako endale kuisira kuseri. Right. Iro. Saka yakatonzi dear friends family, I'm thrilled to share that I've been nominated for an award at South African Award. Most scroller down. Antika. Yozoshika pakanzi vote for me. Every vote makes a special difference. It makes a difference. Cast your vote here. Movura pakanzi HH8 what up. Paneling iro. Hanza sikubaika. Thank you Primrose. Hanzi kuraba kubaika.
zvino ora iyo yauya nanhingikiro ora ite gandibaye iyi ishi gandibaye link lawe iro link rauya na DD mamwe iro link raina mamwe iro ora ndaisa iro ra DD thank you yeu iro ra DD baya ra DD tuone rinokuendesa ikoko kwacho baya ra DD rinokuendesa muvhotera vamufudze guys yokuzororo mubva mavhoterawo sisimeli ko company na sisimeli zvinofambidzana zve guys amunoziva here guys hey anzi riri kuramba right ava vanenge vaya kusera chiti kuramba ndobva ndamupira wokuseri mari kuti ndikuda kubhadharawo zvizoro zvako sangana nyaya dzacho alright haisi kubayika chindaiwo raipanzananesa papage indaipanzananesa papage thank you Posha vamwe vari kubaya vamwe vari kuti zvikuramba vamwe vari kubaya indaipanzananesa papage hanzi nawo ravepo manje chibaya ravepo iro send me tiona iro ravepo tawanda ravepo iro tawanda ravepo but ndakuisira all the same nangokupa right guys pana vamwe bhudhiso vane 45 years vari kuDurban anditika vari kuDurban vane 45 years vari HIV positive vari kurarama neururu tachiona havo asi vari fit and strong vari kutsvagawo mukadzi wokuroora anditika vanhu vari kungovhota one guys mukuti haisi kuvhura hanzi linga risi kuita eshi pakaipa kendichigova pakuseri vanenge vauya todini right kana rakurambira uya kuWhatsApp ndikupe kana rikakurambira uya kuWhatsApp ndikupe kana raramba matipa uya kuWhatsApp ndikupe link but ukaenda pa post pane post ndaposta ukaenda pa post iripo unogona kunovhotera pa post unogona hanzi rikobeka pa iPhone chete aiwana nda iPhone ini endai pa post guys kana chiramba endai pa post rinononingirira endai pa post rinonovhura ndatoona atupana atora kaisa group Cape Town thank you dear kuti vana vote Durban vedu ise ku group vanhu vavote vedu we Joburg ise ku group vanhu vavote vedu ti win saka pana bude pana nzvadzi iri ku Durban guys vane 45 years anditika asi vakurama ne HIV asi vari kutsvaga mukadzi ndangoti ndibude pachena sa if you are interested guys anditika in dating this brother with the same status or not with the same status or negative still and you are willing to date him please come to my inbox vane 45 saka omazira iwayaya uyai ndikupei nhamba mutsvage muwane rudo anditika vauyawo through inini saka zvinogona kubatsira anditika then poita mwana 32 years arimo mcomment section imomomo tawanda uyo ari kutsvagawo zvakare musikana wekudanana naye anditi ari kutsvagawo futi musikana wekudanana naye anditika vari kutsvagawo musikana zvakare wokudanana naye anditi so thank you Savannah Rose thank you hanzi rikuramba kuma aiwa kuma 100 rinoita nyasha saka kana uripo zvakare uri kuti iwewe ndinoda kudanana hangu naye pamone 27 26 uri kuda tawanda uyu aripo kana uri kuma 40 une 40 years 39 kupi anditika thank you Progress ndaona link rawakanda muchida futi hanzvadzi iyi please vakatosa hamuna akatosimba kuti kasatoudzwa ndafarira kuti vabuda pachena andiona at least kana unoenda uchiziva anditika kwete zvekuti tinoti asi nokuti vakasatodendisa totaura vangadeichi vasina hamutozvioni because munhu akangozvisimbira mungorarama normal life yake anditika so if you are interested in dating them please guys uyai ndikuendesei ikoko munosangana mudanana anditika thank you my show thank you naimutia kundisa necream dzoga kundisa nevanhu vane mamiliyoni guys 9 asi tochigwina chete tinochigwina avhota we kundisa here nananyati nanataiti nanamusekazi 9 ana Tarimatini this time ndiri kukukundai Tarimatini mamiliyoni enyiwa ndiri kukurikitai zvisingaiti zviri kutoita zviri kuita guys zviri kuita handei tinovhota vemamiliyoni chimbomirai nhasi vari kuti dedzai Tarimatini vategei yesingoni tegai Tarimatini ndinyatsomudza kuti ndakakubaya izvo tegai musekasi musekasi ndine nhamba yake
ndotomuzati this time muri kurohwa nesu tikukurikita izvo kutoenda chaiko chaiko hatisi kumira. Thank you Memo, thank you Maimunashe. Handei thank you Susan wazoonaka. Hanzi ndipe hangu murume uyu ane 45 alright ushu atozviwira. Okay, nditomupa nhamba. Gaitimupe nhamba dzabhudhi. Wakati ngwari changa vatouya haki musikana mukadzi uyu. Vatsvaga bhudhi vaya vatozvionera mukadzi wavo. Kana mascreenshot achatoreki ndotora nhamba. Right. Okay, ndipe ushu akatoti ngware iyo. Right. Namba ndamupa. Zvino makuzo musanonoke kuuya guys. Musanonoke kuuya saka namba ndakupa ini ndakuchiva pawo dzako iwewe kuti muchinyatso connectana zvakanaka. Ndakuchiva pawo dzako kuti muchinyatso taura zvakanaka nditi muchitaura zvakanaka. Ushu. Muchitaura yenyu zvakanaka. Muchinyatso taura yenyu anditika muchinyatso taura zvenyu alright. Rega ndikupe matipa iro ndakupa matipa right ndaisa hanzi vadaurora handizisivi zvekuroora munozotaurirana kuseri me I don't know. Munhu anti zvekuroorana munotanga nekudzidzana asi havana mukadzi kamotanga nekudzidzanazve kana mukadzidzanazve mukawirirana guys muchizodini muchizodanhanazve handi ndizvo asi nai guys ndoda kukubvunza iwo bo here vamwe mai vandaona vachinetsana vachidenhana da murume wavo kana kuti kudi ava mai vekutiktok vachiti ndirove kukumbira kurohwa vazorohwa avo asi guys asi vangu vakumbira kurohwa nai guys tinokumbira here varume kuti ndirove asi taimbozvitawo guys kana wazorohwa unya kukumbira kuregerera asi uyu wamboti ndirove hanzi chimbotaura iye vema 20 years kai iri kudai kunetsa hanzi aita seko vema 20 years ini ndangoona kwai mutemo munyuwani wemuuk waiswa guys wokuti kwanzi izvo zvinhu zvacho mirai ndinde kuwebsite kwandazviona zvinizvi ndepatipogara zvewebsite yari zvinhu zvakaoma izvi guys. Mirai anzi mutemo wachinja here guys. Kokome ndiyo yamongo yakuzondituka wangwana pekundibatira ka guys. Amwe vanga vawana pekundibatira ya pakomenti yangu wanike nindi kutozvifarigwa zvangu pakomenti ipapo vatowana zvangu nditori kana nditori mumudhe kuzvifarigwa. Wai muri kurevesa here mune utsinye mani asi munhu ari kukumbira kurohwa guys obva arohwa monditi kwainde utsinye iye ari kukumbira kurohwa guys ungakumbira munhu ndirove unorohwazve right. Anzi hakuna 36 ndichakutsvagira lisa mira tigotsvaga vanoshaikwa here variko right guys. Ndaona mutemo wemunyuwani wabuda imi vanhu vekuuk ma 20 echititsanangurirai kwai kudii nemutemo kwai kudii dora tobva kwaisitakatemba kupinda imomo kuvhara vavhara ndikuri kwa free end indongori kwa free end zvenyu dora vharwa rekupinda muuk dora rekupinda muuk kwai ravharwa asi amene ndonasati vanogona kuzovhuravo kumberi kuno kuti shortage iriko guys zvokwamwari chako shortage iriko chima yaunovhota tsitsi shortage iriko andizosiya hangu kuti zvaita kuti vavhare nokuti shortage yachona iriko asi imi vanhu kwai kudiko kwai kudii. Thank you Masiziva Mundau, thank you yesi tatenda kwai kudii naimbeduwe imaisa kuverenga ari piko manese de panai ari kupiko uyai mutsanangure kwai kudii
tutuvunza matondezikana ife ndo vagarisa munotoya kuti setsiudza kuti kwai kudi kwai iwo wawisa kuti kudiko. Thank you Matip. Kwai kudiko naife vana iyoyo kwai kudii zvaiko. Thank you Sabelo. Enda paposti shamuka, enda paposti, pane posti riripo, kune posti ndaisa inotora inoshandisa link repaposti. Yesi masiziva, how are you? Pudai poshi iko zvino vari kumbonyatsa kuti kudiko. Ndikukwidze video ya ndani kwamboya akwidza asina ngurire vanhu. Imi guys. Nayo de maloya muripiko muye mukwidze vari gani gotsvaga vanhikikiri. Vaendru nyama yaro vauye pana pavatisana ngurire kuti kwai kudii. Natasha, thank you Peshi. Hanzi tavhara zvokutora makera for now DNC adaro. Vavhara zvokutora makera ekunze kwenyika. Anditi ekunze kwenyika. Wora iti mubvunzo wangu nai Hennessy woti kana vachiti vavhara. Hanzi chi saying momirira 10 years but aiwaka handiti vari kunzi 10 years nde ava vakapinda after April 2024 here. Naidia aiwa mayoyo handizivi indawa sokuti andizirega ndindakangatsa kwere indawa sokuti vanhu vakapinda kune exceptional vanhu vakapinda before 2024 munanhikikiri kuvanga vachinzi vanogona kutora pa 5 years ndevapinai guys. Thank you Nyasha. Kuvanga vachinzi vanogona kutora pa 5 years ndevapi guys. Ini mato ndiconfuse brain. Kune panzi pakaitwa exception. Pane exception iripo anditika pane exception yakaitwa iripo anditi yekuti kune vanhu vakapinda muna pana April anzi April date ripi musi wa 4 here date musi wa 4 April anditika vanotora ma indefinite avo after 5 years then vakapinda after April anditika ndo vachatora pa 10 years imimi munototora na mayoyo next this year end of this year kune vari kutora ma indefinite vakataka kupinda vaya ndo zvandawa ini hanzi ndandisa chimbodzika mai kunewe nitaura kuti zvokudzika mai zvanotaura zvabvepi kungotaura comment yako usina kuudza kuti chingodzika mai hazvibudere kungotaura usina kuti vanodzika mai idiscussion iri kuitwa hapana munhu ambopaparika hapana wamboenda kunoapply indefinite it's just a discussion and chii chiri kunetsa my sister why are you bitter what is going on pane pamwe pasingadi kuansa saizvozvo pekuti tinofa idiscussion hakuna speed yamboitwa hakuna chii hatina inazvo isu chero vakati 5 years vakati 10 years isu tikungodiscussa anditi ndo zvatiri kungotaura isu zvekuti dzikamai iyo statement iroro ndotosvika kuti rapinda papi pastatement rako right. Yes Messi King zviri sei saka ini kana vachiti nai guys kana vachiti hanzizvo vachazopinda after vakapinda after 2024 date ravari kutaura ilast year kai anditi ndo vachatora after 10 years votizve vavhara anditika votizve vavhara zvokuti vanhu vapinde saka vari kutoona vachawana nema 10 years ndevapi nokuti vavhara hakuna vanhu vachapinda zvakanyorwa wani yoyo ndatozvizati vanhu vakanda ndasaka ndaudza topic vanhu vakawanda havana kupahwisisa pakanzi kana wakapinda before April antika date musi wa 4 here oro chii you take your indefinite pa 5 years asi kana wakapinda after date ra 4 April 2024 ndiwe we 10 years andimona ndo zvandanzwa kuda ndinangu sina kunzwa. Thank you Ngoni Dzache, thank you and ndikanzwa kuti thank you Gracie, thank you ndikanzwa kuti anzi ma dependents ako akunyora chirungu irates ma dependents kwa mufa unonyora English mimasikana miruzwa shami but imagine English munongonosvatura munongonosvatura saka English yavari kunyora guys ava ndevapi ava vapinda muno kudhara here kana kuti vanyuwana vachapinda kutadza kukwana chirega ndimani kutadza kukwana unechipedzisa guys asi kana une degree rako guys unokwanisa ngopinda unouya kana une degree uchiri kuuya vasina ma degree chete ndo vasiri kudiwa panguva ino but kana une degree andika zvanyongwa ku website ndikuruka dia zvikaendi manje ngaitodzoka tokondinya live andi mirendi manje pa clinic apo ndinobvisa mabhandeji ndodzoka tokondinya live tichitaura kwaina kotatu saka ndiri kumisa appointment andika kana todzoka toya totanga futi anditika totanga futi
hanzi I don't know why vemakore heti COS people. Zvakaoma. Todzoka tokondinya guys, todzoka tokondinya.